Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sikodai so. Hanzi mukomana Shimuri sei henyu. Ndiri mukomana ane makore 28. Handisati ndaroora. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndingangoti ini ndakakura ndichiitirwa zvose nevabereki vangu sezvo vaiva nezvimari, not mari yakawanda mukoma. Ndaiva nemafriends andaitamba nawo because vaiva vanhu vainge vasina basa nechikoro. Ndaiti ndikavabvunza kuti vakomana madii maita zvechikoro muzotamba henyu mapedza chikoro, vaitondiudza kuti shaa tiri kutarisira zvose kufoira oro kupasa. So zvadaro ndakatanga kutevedzera unhu hweshamwari dzangu, ini ndichizviudza kuti vabereki vangu vachandiitira zvose. Mukoma, I regret kuti dai hangu ndisina kuramba ndichitamba neboys racho iroro because ndiri kunzwa kuzvishora, but ndingagodii, zvinhu zvakatoitika. So ndakatanga kusaita chero even maassignment zvaiita vamwe. Chataigona kubuda tichinonwa doro nekunoita zvemafaro nemabhebhi. Mari dzataipiwa nevabereki vedu ndo dzataishandisa idzodzo, vabereki vachiti vana vari kudzidza kuchikoro. Izvo tainge tichitoita zvikukutu ikoko. So mukoma ndo hwakazova upenyu hwangu ihwohwo. Ndakati ndava kuda kunyora maexams ndakangonyorawo hangu, but ndaitoziva kuti hapana zvinobuda. Ndadaro ndakati after exam ndichitori muroad kuenda kubhawa nemafriends angu, ndakafonirwa nehanzvadzi yangu kuti hazvina kumira mushe kumba because aitochema. Ndikaziva kuti something was wrong, but I thought kuti ainge arambwa nemurume sezvo vainge vachingogara vachingopopotedzana. Saka paakati unokwanisa kusvika kumba here mangwana, hana yakatanga kurova. Ndikashaya kuti kochii. Ndichinosvika kumba makuseni ndakaona pamba pakaita kuzara vanhu vainge vachichema. Ndo pandakatanga kufunga zvino kuti kokana vari amai vafa zvozodii. Apa handida kutoziva kutoti painge patofiwa mukoma, painge patova nemakofini maviri. Vabereki vangu vose vari vaviri vainge vashaika. Ndakati ndichinopinda mumba ndikaona vanhu vachitowedzera kutochema, ndo pandakabva ndachitoziviswa kuti vabereki vangu vari vaviri vainge vashaika. Vose vakatsakatikira muaccident zviya zvekutowerera maparts muaccident. Vakaita head on negonyeti. Chakakonzeresa accident iyoyo hakuna anoziva, but zvinonzi vabereki vangu vairatidza kuti vainge vagara vasiri kutowirirana pamusoro pangu inini. Amai vainge vachiri kuda kundiprotecta, asi baba vainge vachiti mwana uyu nekusanzwisisa kwake ari kufanira kuti ange achibva pano pamba pangu otsvaka kumwe kwekuti achange achizogara achiita izvozvo zvaari kuita, zvekuti kuchikoro haaende, haaverenge, anenge achiita zvekunwa doro. Iniwo ndaiti ndiri kuzviita zvinhu izvi in secret, but amai vainge vachizviziva zvekare nababa vaizviziva. Asi amai because ivo vainge vakandispoila from a very young age. Ndaiti kana ndikati ndinoda chakati baba vakandinyima, then amai vaizouya nerweseri kubva vanditi mwanangu mari iyi, asi baba vako usazovaudza. Ivo vaitoti vari kugona, izvo vainge vachitondikanganisira upenyu. Saka vakazotanga kunetsana nekuda kwekuti pane pamwe pandakambopiwa mari iyo yandinoshaya kuziva kuti ndakaishandisei mukoma. Ndakapiwa mari naamai vangu yainge ichikwana iyo kuita $1.1. Ndakavakumbira ndichiti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizotora license. Apa ndainge ndabva mukutora chiprovisional ndikavanyepera ndikavaudza kuti provisional inoita $380 kungotora provisional chete. Vakandipa mari iyoyo ndakanotora provisional racho, but
imwe yacho ndikazoidya ndakangoshandisa kuda 120 something yekutora professional, then imwe yacho ndikazoidya nemafriends angu nevasikana vedu. Takatoperekedzana tikaenda uko kwacho kwainge kuchinzi ndo kwainotoreka ikoko professional. After that ndipo patakabva tachizodzoka zvedu kumba. Amai handina kuvaudza chokwadi kuti professional yainge yaita mari. Then after that ndipo pandakazovaudza kuti license ndainge ndichida kutora license zvekare nepassport nditange kuita zvekudhiraivha matraki. Saka baba vaiti kana vakapopota vachiti haasi kuita zvechikoro, amai vaibva vati kwandiri mwana wangu uyu achagumisidzira ava kudhiraivha matraki. Apa ndainge ndisina kuvaudza kuti ndainge ndisingatokwanisi kutotora class 2 yacho yandaivaudza kuti ndo inodhura. Vakandipa mari iyo yavainge vakabira baba. Saka baba vakazozviziva kuti amai vainge vakandipa 1.1 vakati hakuna license rinoita 1100. But mukomana shi ndakatongo nyepa ndichiudza mama kuti baba vainge vakandivenga uye zvekare baba vainge vachiti ndainge ndisiri mwana wavo. Izvo zvakazokwidza hasha dzavo amai vakatanga kunetsana nababa. Hama dzichitaura dzinoti vakatonetsana chaizvo ndopavakazobuda vose nemotikari. Saka vamwe vanofungidzira kuti vari mumotikari kudaro sevanhu vainge vasiri kuwirirana. Zvimwe kuda pane zvakaitika zvakazokonzeresa kuti vange vachizoita head on netraki racho iroro. Vabereki vangu vose vari vaviri vakashayika nezuva rimwe chete. Mwari vakandituka. Asi dai kwanga kuri kungonzi vabereki vangu vakangofa zvavo then vakavigwa, upenyu ukaramba uchienderera kumberi. Asi upenyu hwangu hwakangomira ende ndiri kungotenderera ndiri panzvimbo imwe chete. Saka pane zvakaitika parufu rwevabereki vangu. Musi uyo wekuti zvitunha zvevabereki vangu zvakaunzwa pamba, ndakatoona vabereki vangu vari vaviri mukoma vachitofamba. Handizivi kuti zvainge zviri zvipoko zvavo here kana kuti kwete. Ndakatomboita sekunge munhu ava kurasika njere. Ndikanzi mutorei ndikaendeswa kubedroom kwevabereki vangu zvikatoita wese. Saka takati takagara pamoto tichidziya moto nevamwe varume, vakadzi vachiimba vari mumba. Ndo pandakanzwa gedhi richivhurwa. Kunyange tigere zvedu kumaruzevha but pamba pedu patori negedhi rakatonaka nejirawo. Ndikanzwa gedhi richivhurwa ndo pandakatarisa ndikaona kuti vainge vari baba vangu. Asi ipapo ini ndaizviona sekunge munhu akasvinura but pandakazoridza mhere then pane vamwe mukoma vakazouya pandiri vakati kochii. Ndikabva ndachizoona kuti ndainge ndatorara ndakagara pacheya. Saka ndakaona baba naamai vachipinda pagedhi vachifamba. Vakangonditarisa vakaridza tsamwa. Mukoma ndikavatevera vachipinda mukicheni mainge muine vamwe vanhu. Ndo pandakazoridza mhere ipapo because ndakabva ndachizobatwa nerimwe zidzikirira kwava kumuka ndichichema ndichiridza mhere. Mukoma vakanditi kochii, ndikangoti ndachingofunga hangu mudhara namhomzi. Mukoma vakarwadziwa vakati it is okay munin'ina, zvatodarika izvi. Saka ndakabva ndachizoenda mukicheni ndichida kunyatsokutarisa kuti vanhu vandainge ndaona vainge vari ivo here kana kuti dzainge dzingori hope. Ndikanopinda mukicheni ndikatombogara pasi paya ndakatarisa kofini rababa naamai vangu. Ndakati ndakatarisa kofini rababa naamai ndo pandakatonzwa baba naamai vangu vachitaura neni. Makofini avo akavhurika mukoma. Asi ndakabva ndachizomutswa zvekare nevamwe gogo mudzimai wasekuru. Zvinondinetsa because ini kusaidi kwangu ndaiona sekunge ndainge ndakatosvinura but ndakazotomutswa ndikaudzwa kuti ndainge ndichichema ndiri kuhope. Zvichireva izvo kuti pandakangonopinda mukicheni ndichinogara padhuze navo gogo ivavo ndakabva ndatobatwa nehope but ndaitozviona ndakasvinura. Nyaya dzose dzainge dzichitaurwa nevehukama ndaitodzinzwa kuti vanhu vari kuti kudii. Ndakatosvinura ndakangotarisa kune makofini evabereki vangu but ndakatarisa kudaro mukoma ndo pandakanzwa baba naamai vangu vose vari vaviri vachindituka. Vakandikesa vakati iwe uchafa uri wenhamo
pane zvose izvo zvawakonzeresa ziva kuti uchafa uri wenhamo. Mukomanashi, kusvika pari nhasi ndinoona kuti upenyu hwangu hakuna kana kwauri kumboenda. Ndakazouya kunoku kuSouth Africa zvangu, but kudzokera kwacho kumusha ndiri kutokoniwa. Pose pandinenge ndichida kudzokera kumba ndinokwanisa kungotanga kudanana noumwe mukadzi anenge akanaka. Like izvezvi ndine umwe mukadzi uyo wandiri kufambidzana naye muSouth African, hatitomboenderane mukoma nelevho rake nelevho rangu. Kunyange ukatoona tichifamba tiri tose haungambofi wakabhilivha kuti mukadzi iyeye angada munhu akaita seni. Atori nekampani yake, ane mateksi uye zvekare ane zvimarestaurant mutauni. Saka ndakangotanga kungodanana naye mushure mekunge tawanawo basa rekugadzira mashelf parestaurant yake. Ndo paakangonditarisa, neniwo ndikamutarisa neziso reruchiva, because aripo zvake mukadzi iyeye akazvinakira. Mukadzi uyu nemari dzake dzose idzodzo dzaainadzo anondidya zvekuti unotoona kuti iye ari kutosundidzirwawo nemweya usingadi chakanaka kwandiri. Kunyange ndikanzi ndabata kana 3, 4, 500 rands, anenge achitoda mari yacho iyoyo yose ongondisira kana 50 rand. Iye anenge achiti ndo zvinoratidza kuti ndinokuda. Saka ndichiwo panapa ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ininiwo ndakatukwa nevabereki vangu, ndinoshaya kuti ndobatsirwawo nani. Ndakamboenda kune vamwe madzibaba nenyaya yangu, vakanditi kana wakatukwa neakafa zvinonetsa, plus vari vabereki vako zvekare vaifanira kunge vakakupa maropafadzo avo. Zvino vakaisa zvituko pamusoro peupenyu hwako. Zvinonetsa izvi kuzvigadzirisa. Vakamboedza kundipa munamato, asi hauna kushanda munamato wacho iwoyo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana kuri kunziwo panenge paine zvinenge zvakamboitikawo kwenyu parufu kana kuti mukuzonofa kwakazoita hama yako, you can bring your story to my inbox, then tobva tachizoverenga nyaya yacho panapa pachannel yedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yemhuri iyo yandiinayo. Zita rangu muchanditi Rudo. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yevatorwa. Iyi isecret hayo yemhuri, asi kwatinobva vanhu vazhinji vanozviziva. Saka takangokurirawo tichingogara kumasuburbs. Saka kana kuri kunziwo mumhuri mukaitawo rufu, mutumbi unounzwa kuHarare wovigirwa kuno. Mukomanashi, in our family isu hatiiti body viewing. Uye zvekare kana kuri kunzi kana chakanyanyisa kutoherereka, mutumbi unongobva kumochwari takatonanga kumakuva. Nekuda kwekuti isusu kwedu handiziviwo kuti zviri kukonzereswa nei, ende vehukama vanoramba kuti tinge tichibatana, tinge tichidzifambira nyaya dzacho. Munhu achingofa toti munhu wedu anenge afa kana kuma10 saizvezvi, then kuzonosvika kuma3 anenge ava kutonhuhwa. Nhai zviriko here izvozvo mukomanashi? Asi ndo zvinotoitika mudzinza rekwedu. Muchanditi Rudo, mukadzi ane makore 35 ekuberekwa, uye zvekare ndakangozvarirwawo muPentecostal, ndikakurirawo muPentecostal. Hama dzangu dzose mukoma, I have watched 10 of my relatives that have passed away. Vose mukoma, hakuna kana akambochemwawo zviya zvinoitwa kunze munhu anochemwa kwemazuva kana matatu. Kungoti munhu achingofasa nhasi, mangwana anenge achitovigwa. Pane vamwe bamunini, ivavo ndo vakatityisa tose. Zuva ravafa ndo zuva ratavaviga. Hatina kutokwanisa kuti tinge tichitoenda navo kumochwari. Vakatoenda vakanovigwa mushure mekunge vashayika. Sekuru ava ndo vega vakavigirwa kumaruzevha
pane hama dzangu idzo dzakashayika. Takazosara tosvika edu kumusha, sekuru vainge vatovigwa vachinhuhwa uye zvekare vainge vachifuta vachibuda mvura zvekare. Gogo vangu vakashayika muna 2003. Gogo ava vainge varivo vakabereka madzibaba edu. Saka gogo shure mekunge vashayika mukoma vakatanga kuzvimba uye zvekare kofini ravainge vakatengerwa havana kutokwanisa kukwana mariri. Tainge takaisa blanket pamusoro pekofini because vairamba vachingofuta. Vakazovigwa zvavo but kofini ravo rainge razara nemvura. Pachita sekunge painge paine munhu airamba achingodira mvura. Saka veukama ivo havadi kuti tinge tichidzifambira nyaya idzi. Ndine imwe cousin sister uyo akashayika zvekare mainge muri mugore ra2012. Akatanga kurwara. Murume wake paainge ava kuda kufamba naye akangopora akatodzoka kumba. Akatoramba murume wake adzoka kumba ndokubva atoshayika. Uyu akafira pamba pedu. Ndiye wandakanyatsokuona kuti zvechokwadi zvinotaurwa mumhuri kuti kana hama dzedu dzava kufa vanotanga kuchema vachiti pane munhu ari kuuya kuzovatora, munhu kana kuti zvinhu zvinenge zvichida kuenda navo kugomba rinopfuta moto. Hama dzedu dzose ndo zvadzinotaura mukunofa kwadzo kwadzinoita. Asi ndakazonyatsokuzvionerawo pacousin sister yangu. Akatanga kuridza mhere because akangoti achingosvika pamba sanhasi abva kumurume, then 2 days after that ndokubva achizoshayika, kuita sekunge aitozviziva kuti ava kuda kufa, akati ava kuenda kunofira kuhama dzake. Saka akatanga kungochema asati ashayika, achingoti pane vanhu vari kundidhonza, pane vanhu vari kundidhonza. Ainge akarara pamubhedha achiti ndiburutsei, handisi kuda kuramba ndakarara pamubhedha. Iye achitaura ainge achiti painge paine maoko awo aibuda mufloor achimudhonzera zvekare mufloor achiti tiri kuenda newe kugomba remoto, tatumwa kuti tinge tichiuya kuzokutora. Achiti mamwe maoko acho aitobudikira nemumadziro ari matema maoko iwavo, achiti tauya kuzokutora, nguva yako yakwana. Akashayika mukomanashi asi akafa, muromo wakavhurika zvekare nemaziso. Akavhura maziso achiita sekunge munhu ainge aona zvinhu zvainge zvichityisa. Akashayika tikamuviga. Baba vangu vakashayika mugore ra2015. Baba vangu vaiva munhu ainge achizvishandira aine kambani yake. Vari kubasa ndopavakabva vachizongokolapsa vakatanga kuita mafits. He collapsed vakachizoendeswa kuchipatara vakarikavha. Then umwe musi vakatoti vakagara zvavo vari living room. It was in the evening pakashayika baba vangu. Mukomanashi vakatanga futi kubatwa nemafits. Takavatora tikavaendesa kubedroom kwavo. Ina handina kukwanisa kuzodzokera zvekare ikoko kubedroom kwavo because vairamba vachingoti Mwari wangu, Jesu wangu kani, uyai muone zvandava kuitwa, Mwari wangu wai. Apa vainge vachibatwa nemafits. Ndiri kudining ndaitovanzwa ivo dheti vachichema zvekuti kana misodzi yakangotanga kungoerera ndichinzwa baba vangu vachishungurudzwa nezvinhu zvatainge tisingaone. Chakanyanya kundivhundutsa pana baba vangu ndechekuti takagarako kudining mukoma, ndaitonzwa mabhonzo ababa vangu. Mabhonzo ababa vangu taimanzwa achitorira zvezvekutsemurwa, kuita sekunge painge paine munhu ainge achivatyora mitezo yavo yose. Apa vaingochema chete vachiti uyai muone zvandiri kuitwa kani, vanhu havana tsitsi, vanhu vasina tsitsi. Ndokubva vatoshayika. Baba vangu vakafa zvekare, vakavhura maziso avo uye zvekare vakavhura muromo wavo vachiita sekunge vainge vaona zvinhu zvakavatyisa. Vakatotanga kutozvimba baba. Kubva ipapo pavakashayika, pavakazouya vachizotorwa mukoma,
iyo ambulance yakanonoka kusvika ikati haitakuri munhu anenge afa. Kwava kuchizouya mapurisa akashaya kuziva kuti oita sei, because kofini ravakauya naro, kofini iroro rainge rakakurisa. Vakatoti tinge tichitoita zvefuneral home, pakazotounzwa extra large coffin. Baba vakaendeswa kumochwari, pakazotogadzirwa zvekare rimwe coffin, because baba vakaramba vachingofuta chete. Kwava kuchizovigwa baba vangu. Saka izvi ndo zvinoitikawo kudzinza rekwedu. Chinongondirwadza ndechekuti mukoma mumhuri, even though vanhu vachiona kuti ndo zviri kuitika, asi hakuna anoda kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi. Kana mukapostawo nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, mhuri yeZimbabwe, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi izvi ndo zvinoitika kudzinza rekwedu. Kana kuri kunzi munenge muinewo zvinoitika kwenyu, please feel free to come to my inbox and tell me your own side of the story.